Ebenzinzwe kuti pane bvunzo iripo here? Ndinoda kumuto. Ndinoda kuti ndizvinhu ndinoda kubvisisa kuti isusu takanga takakoronaiswa nevarungu avo maBritish. Ndinoda kubvisisa. Nasi unowu tiri pamusangano pano pati tiri vanhu vatema tega tega tiri kuzwa parungosvisvingwa zvirungu kana tiri kuzvifambisa sei saka colonialism haisati yabuda mumusoro medua tiri koronaizi nanhasi kana machina akaungana pari pauchinese hwavo vane vachitaura nechichina chamusinganzwi imimi Maita basa baba ne mbonzo wa mabvunza. I think vanhu vakawanda vamwe vari kutiteerera vazoona. Hatitaurirei tinyatsozvinzwisisa kuti muri kumakananga kupi. Kuaka here muri kuaka culture yenyu. Kuaka culture yavanhu. Alright, I think this is what akupindura mbonzo wenyu. Vatambudzewo vataure. I'm going to have to answer this one in Shona. Truku shanda kugadzirisa culture yedu yekuZimbabwe. If you all know, kune the Great Zimbabwe International Festival. It means for kumashingo. It's just a festival. Yekuti vanhu vadzokere back kuculture, vaappreciate history. Nezvese zvinouya nehistory yedu, vachirangarira madziteteguru edu. And kune madziteteguru edu vane misoro dzavo dziri kuLondon kunoku. Tiri kutofambisa nyaya yacho kuti misoro dzavo dzinge dzichidzokera kuZimbabwe. Saka tiri kuita zveculture tanga tisingaiti kudhara but taakushanda nazvo manje. Thank you. Mapindiro ari mukanya mazinzwa ende ndichida kutsinira ipapo ndofunga kuti hanzi tiri kungotaura nechirungu chidai ndada kutsinira asi kuti kune vamwe vanhu mafans enyu asiri mashona anoda kunzwawo zvati kutaura ndapanzwa ipapo hanzi kana tava kutaura futi tochitaurawo futi nechindebele tichisanganisawo chindevere isindebele. And once again guys, just a reminder, I know kuti tine maoko akawanda ari kusimudzwawo. Show yedu iri kundiura machitsinhira kuti please guys, let's come so early on Saturday. Vari kusikuziva nezveshow iyi inonzi Greatest Hits One Concert, zvichireva kuti ishow ibodzi pachitoko inobva kwamutoko. Saka one show only, so hakuna imwe show ichaitwa. Saka please tukasika kuuya kulesta musi weSaturday. Uyo mubvunzo unoenda una mukanya. Mukanya, song yenyu pamahits yanoti iyi ndo song yandinofarira inini, nyangwe ndichiimba pane zvandinonzwa. Handina song yandinofarira nekuti ndakuteedza dzimbo dzangu ihistory. Ndikatora catalog yangu nezviri kuitika mazuva ano nezvakaitika kare kare kana uchida history yeZimbabwe, teerera kumusic iyo ndokutaurira kuti gore rakati kwakaitika zvakati, gore rakati rakaitika zvakati. Songo yese inenge yakamirira zvayakamirira. So senakanya tine tarisiro kuti musi weSaturday tinenge taapo by 9 o'clock. Tichanzwa manzi inotidakadza chapeza. Munin'ina wangu, pane masongs ako aunoti akaridzwa vanhu vakawanda zvichataurwa namukanya zvechivanhu zvedu zvechinyakare vakawanda vanoda kusvikirwa nemasongs kusvikirwa nenyaya yekunakidzwa. Tauya tisena jago ya nebute rakawandisa this time rekupa vanhu. Anyway, ndisati ndabvunza, I think it's fair kuti tipe vari mucrowd vatanga vabvunza tozobvunza zvedu. I think that will be very fair enough. You were saying ibodzi pachitoko. Ibodzi pachikorekoro futi isusu not of the ibodzi. I'm sorry. Inini mubvunzo wangu uri directed kuna Japresa namafomu. Ndoda kuziva mataura neculture. Saka ndoda kuziva kuti mune chinangwa here chekumboita collaboration in the long term.
I didn't see that coming. But isusu wadiki. Apananga bo na kumisa mkane o wekushana ni legend rageta kungi mkanya. So we got it to be big time. Kushanda pamwe chete hauchisi chinhu chakaipa ndokuratidza kuti chii takabatana mune zvatiri kuita. Tinoda kuti vese kana ivo vari kunzi vari kuita zvana dancehall isu toziva zvedu kana tatotaura dancehall ndeyekujamaica aditika hatidi kutora maculture evamwe vanhu tichiaita ivo mukazwisisa nokuti ava vachatitsvinyira kuti ava tarisai vari kutorai kuita zvinhu zvedu mungateerera vibe cartel ungateerera dancehall yavo nezvemashanda avo. Saka inini makuzvikomana zvakaoma zvikuru nokuti ngatichengetedzei culture yedu. Inini ndakawina award handakutaurire misi ndakakunda the whole world pa inonzi iyi World music. Deny award mbou, but the fact that chitaura asi music yeku Zimbabwe yakaita kuti ndisvike pandakasvika. Zvakanzi yakaita sei, yakaita mbiri home and abroad. Ndikapiwa award yacho, yakazvakaitirwa kuNew York. Kuratidza kuti ndiri kukurudzira rudzi rwekwangu. Ndikasvika kuAmerica ndichingosvika pastage vanhu vanoridza muridzo, vanoziva what to expect. Yeah. Why do you know what I would have been? One morning I see you there and I know my looks and drove to Jamaica and I did that. Yeah. Uruwe, you want to go to Zimbabwe. Yes, I did not have an ISO. And I face the bandit of farm, but I got the wounds out of people. I'm one and I told you about Uruwe Nigga, Muni, that I was. Ndiri kumushawa kuidi kumushawa kuzimbabwe. Saka ngatidadei nenyika yedu zvese vana jaa vatichivakurudzira nokuti kana mukaona rock and roll chaiyo chaiyo kukaitwa festival yevanhu verock and roll aya varungu vese avo asee white people vanenge vaenda kunosapota havana basa kuti hanzi uyu ari kuridza chii ari kuridza chii vari kusapota chiculture yavo. Saka isisu ngationekweiwo tichiita the same thing tichisapota culture yedu. Culture yedu ndo yatofanirwa kusimudzira. Tinodzidza zvakawanda nhasi uno. Ndatoziva kuti mukanya anoziva vibes cartel. And I think pane song yavanoda chaizvo because vanokuziva kuti aregani. I think today one more party kumashiro. Tatosa nguwa zedu, I think nguwa zedu zamanya chaizo. I think about few minutes before we finish our press conference. So my name is Christian Mangani and I've got a question for Jeff Fraser. I absolutely love your song with Davido. Will you ever perform it in the UK? Come again? Miley. Unfortunately, David is not going to be part of the show, but I'm going to perform the show, the song. Well, what he was asking is when are you going to perform with David in the UK? It's up to Y2K, don't want to promote as well. Y2K, now you're passing, and David. And once again, don't forget Impala Car Rental, our main sponsor for this show. And also we have Express Link Money Transfer, also their scholar, Final Cash Plan. And also we have, we have three sponsors here tonight. But the main sponsors are Impala Car Rentals in Zimbabwe. Make sure please let's rent a car. Okay, I think I'm going to put some funds. You need no one down in funds or young. Kuna baba ausimubvunza actually ndaichikumbira kuti vanhu vakawanda chaizvo mauye kushow but ndaichikumbira kuti mungotipo
Kans wisdom bichana ke song enyu inonzi huku ine ronda. Tatenda Zukuru.
Saka kumbolero. Kutitenga tina Dr. Thomas Mavumo, Jah Praise, Mike Hynet, and Sam Dondo. This is time for us now. Tifare. I would like to say thank you to our main sponsor Impala. We went a long way, and you know, things are getting better, and we really, really appreciate, you know, things wouldn't be better without sponsors, to be honest. I would like to say also thank you to Express Links International. This is their first time working with Y2K, and we hope we'll work together again in the future. I just have to say, we are Tifare, we are ready for you. This is the show that we have been waiting for. We have worked extremely hard. And I would like to say finally, thank you to Y2K fans who have supported us over the years. Thank you to Y2K family. We've got a very good team behind us who are working very tirelessly to support the cause. Thank you. Mr. Tenda, thank you very much. Thank you for my time. In the present standard, I'm going to broadcast live. Never go to Zimbabwe, but go to now. For Facebook, take it to the live from Kunzubichi, what we don't know. From Tepodosia, but Roki Shirajo Luton, Luton. Take it to the live, Kotichi broadcast of Mosha, Nekuno Foot. Take it to Luton, to not tell another secret or not see over Jason. Mangwana, which pays out broadcaster, but son in KDG. Daily Prophet Live by Zimba Live TV from 8 p.m. to 10 p.m. Last week, I was winning my tickets from Canada, Victoria, and Australia. Make sure after Pat San and KVG catching up live on Zimba Live TV from 8 p.m. to 10 p.m. I took about 2 tickets to win last week. I think the Chao Kurovira 40. We'll join us in 2 tickets. Thank you.